Gogo Mahlahla vasunungurwa mushure mekunge vabhadhara bail ye50,000. Muchuchusi anga apikisa kuti Gogo vapiwe bail, achiti izvo zvichakonzera kusagadzikana munharaunda yavanogara. Asi mutongi wedzimhosva ati mhosva iri kupomerwa Gogo Mahlahla hainei nevanhu vavanogarisa navo munharaunda, nekuti havana kupara mhosva inokonzera mvonga mupopoto. Gogo Mahlahla vanzi vadzoke zvakare mudare redzimhosva musi wa30 December. Tataura nehama dzavo varamba kutaura nesu pachivhitivhiti, asivo vati mutongi atonga zvakanaka nekuti Gogo vanogara murunyararo nekuti vanozvigarira vega mugedhi mavo, havana wavanotukana naye. Hama dzasekuru Mahlahla dzanga dziripo, naivo zvakare varamba kutaura nesu.